Maswera sei, maswera sei Zimbabwe. Ndoimba kuti maswera bo bo bo, maswera zvakanaka, mazibaba edu, mazitete, mazimai, andradzi, brothers, young brothers, kwese kwamuri maswera zvakanaka, kwese kumatimana kanyika. Aiwa ndini wenyu zvekare ndadzoka King Madokero TV, ndadzoka zvekare King Madokero. Ndine nhau dzandinadzo dzandoda kukuudzai muzora nhasi. Nhau dzinoshungurudza, dzinorwadza zvikuru, murume mukuru kutaurirwa mashoko akadaro anorwadza. Zviri kunzi naWicknell Chivayo, Mukanya, ari kudya nhoko dzezvironda. Mukanya ari kudya nhoko dzezvironda. Mukanya ari kutambura. Wicknell Chivayo ari kuzama kumhoresa vamukanya nechimuti. Ari kuzama kuvamhoresa nechimuti kuti mirira ikoko koko, muri murombo. Muri munhu asina mari, hamuzwezera rangu, mirira ikoko. Munomuziva mukomana uyu haana kana hunhu. Munoziva svondera pfuura yanga achidisrespecta baba vedu vanikorera Sakaria. Tisingazive kuti mukomana uyu anonyatsovaziva mushomusha here Mukanya. Oro Mukanya zveshuwa vari kutambura, vari kudya nhoko dzezvironda, vari kunhonga mafufu nemuromo sematauriro ari kuita iye Wicknell Chivayo. Wicknell Chivayo ari kupromisa vamukanya about $500,000 yaaroda kutengera vamukanya imba, vavatengera mota, imba $300,000, hanzi ndokupai mapepa nezvese zvese zvinenge zvichipo nemota $200,000. Asi iye ari kunzwa zvichemo zvekutaurwa nemazimbabwens zviri kuitika muzvipatara zvenhamo dzevanhu, but ari pacampaign. Tasaine utsinye unenge une ZANPF, ari pacampaign yekutengera vanhu mota nekuita zvakadaro zvakadaro, but vanhu vari kuita maaxini murodhi kuzvipatara hakuna kana chiriko, inhamo dzega dzega. Asi munhu ari pamberi pokuita life yeshow off nemari. Ndepatinotaura kuti Satan mwarika Satani andogara makaramba muteerera mashoko andogara achitaura kuti Wicknell Chivayo, Scott Mabvuku, Passion Java, anatagwire vachafa vachidyiwa nemadhadha, vachadyiwa nembwa chaiya chekutofa kati vachafira mujeri. Makai mawedzi angu ii one day muchaitora video iyoyi payoutube makunyatsotaura kutaiwa, but King Madokero vakambozvitaura panews dzavo vachiti varume ava vachadyiwa nemadhadha, vachafa, vachada chiseko, vachapinda mujeri. Varume ava handizive fanika Wicknell, handizoti idumbu rungumukonzeresa kudaro here oro chii. Akatokundwa nakamuprofita ake nhema, akatombokashora shora zvedu, but chaanenge agonawo itongoti aiwa waagonawo, although achivhariri dzake nyaya dzake dzaanenge akaita kuti asasungwe. Akatenga maambulance akandinao kuchitungwidza kuizvezvo ane maambulance good, ndakaona maambulance ve very nice ambulance. Uye anongoita basa reshow off, achingotenderera aita show off, achiita show off, achitengera vanhu mota, akatengera neniko vanhu vakawanda vati admetinga vapedzere vekuchechi kwacho. Tongoti amachechi andana madzibaba ka, ndio timhuri here kusada kuendesa vana kuchikoro ka, kana kutorisa vana mabethi rinodzvanyirira vanhu nevakadzi, ndio timhu iroro. Saka muchiona ZANPF haina kana ke kodzero dzevanhu oro dzevana kana dzichiitwa kumachechi echipostera, havana kana ke nezvazvo, vanongosiya zvakadaro. Vanhu havachavharirwa sezvakaitwa nzira. Nzira aimbeitira uchitungwidza iyoyo anga ari mumadzibaba wavo akavharirwa, ndomavharirwa vachaitwa 40 years. Vanofanira kupika jeri kana nzira, vakapika ma40 years ana nzira mamajera. Vaisana Japres vakatengerwa mota ana Alec Macheso, ana Matias Mary, ana Sekalas Ja Bobo vakawanda wanda. Handiziva kuti varongoda timavhoti mangani 1 2 3 4 5 6 tumavhoti twevanhu vari kuvatengera nhenge rinzi, ndonge kana watovhotirwa nevanhu vacho vari kutengera mota ivava. Havanhu havachamboda nezvezanipf, vavhoti vanongotora mota dzevainjoya, havavhoti. But kana achingoda timavhoti, don't think kuti wakaita leader wechurch or ukaita wakapa munhu anodiwa nevanhu something and then wofungudza kuti vanhu ivava vanomusapota vanobva vaenda kuZANPF. Hai, pfungwa dzemasvosve idzodzo, masvosve ndaanofunga kudaro. Anofunga kuti aiwa ndakadamburira naapa gungwana remamamasvosve anobva ateera, ndakadaiso mamasvosve anobva ateera. Ipfungwa dzesvosve dzaunadzo idzo Wicknell. Zvakadhakwa izvozvo.
zvokutaura kuti iwo unotaura kuti mapfumo anoshupika kuda kumutengera nhingirikidzo uchitadza kutengera kuitira zimbabwe zvinhu vabereki vari kufa nenzara izvozvo nyika ine nzara haina kana chibage kutadza kutanga kutodhoneta mumareserve or mumataunship mune munde nevanhu vane nzara kana mahospital anenge atoni ari kunzi haana kurenovhetwa ivo nyama wadzi hamuna mablankets oro chi you've got no mercy hauna utori munhu zvakatotumwa nasatani kuzouraya mazimbabwens isu sati hatina vanhu vakafanana nevo mazimbabwens akafanana nevayo kana une chiunhu chako chiitire uri kwaunenge uchirarama uriwo kuna nauk and what what yeah otherwise iwo uchatove yeproblem and also your family also will be a problem also muzimbabwe akutoshorobodza mapfumo acho ati ye uri kufira mafufu segonzo pasocial media unofa wakadaro opposition hapana chainokupa dzoka kuzimbabwe mapfumo kana ada kudzoka kuzimbabwe anodzoka ega haudzo zvokuita anodzoka ega paanenge abuda kudzoka kwete kuti munhu wokutenga mozoya mumushandisa munhu mukuru mapfumo muzanu pf bos nongo wamutenga nemari yeseyo waoda kumushandisa kuti abude papublic iye aisupport zanu pf vanhu havatenge izvozvo zimbabwens are no longer buying that unless kaida kuzobhaya kuti maybe ngamuda kuzoriga mozoti ye wehad support bos taichitenga that thing doesn't work vanhu havatombovhota ndisanga muchida kubudisa mari dzavati manheru vanhu havavhotere zvinhu zvakadhakwa kudaro izvo wamuti wakura ese akura kwenguva ni munhu angagwa akura nguva ndasiye basa ka ndabve anogara anorima kumasvingo uda kuti mukanya akumbiro riregerero rochiirwa kuti mukanya akumbiro riregerero kunhingirikidzo kuzanu p f ruregerero rwechirwa rwaanofanira kukumbira ruregerero hapana ruregerero rwaanofanira kukumbira ene mukanya iwo unyasomudziya bobo mukanya havaitirwa zvokumhanya izvozvo vanokwanisa kuuya iruva mari iyo but mukanya haumbo wahwina havaitirwa zvokumhanya izvozvo hanzi karumbo kenyu kanoti inga makaimba hanzi inga makaimba makati dai tenzi vaiziva zvavo vaitora urombo vorasa vogopawo upfumi kuvanhu so ioda kuzedza satenzi samwari here iwo Wicknell saka uda kuzipa example yekuti iwo kunonunura kwaunenge waita mapfumo ndounenge waita umwari wakunozviita mwari wamapfumo iwo uda iwo uchaona zvazvaitika life yako uchafa uchidyiwa nemadhata iwo ndo uchafa uchidyiwa nemadhata uchaita muhistory book of guinness yekuita the first munhu aisplasha mari afari romba achidyiwa nemadhata iwo ndo the first person hanzi ya zvazi hakana kana basa kasongo kwakanyora pa ndotomboda kutombokaveringa kese hanzi mapfumo ashupika ari pamari unoda kubatsira munhu ari kuamerica uchitadza kubatsira munhu ari muzimbabwe munhu ane life iri rai uchitadza kubatsira mahospital uda kumuunza kune mahospitals akadhakwa munhu ari kune mahospitals ane lifestyle iribo kune mahospitals ari right kunhingirinzi kunanaamerica uda kumuunza kuti auye uzopinda mahospitals akadhakwa adhraivha mota dzine maportals vese wakatengera zvemota zvezvazvi magwedya zvekudhraivha maportals ya zvazvo zvimagwedya makaita dzisendeka mota havana kuisa havana petro havana kana service vari kucomplaina futi vanhu vana kuvapa futi manhingiri mabhuku emota mapepa emota hanzi ye japlaze ari kufara nes class ndadaudza japlaze ari kufara nes class japlaze akutoshupika akutoshova zvinhu zvake zvakatomirira se japlaze akutoita zvekuti zveacting bhozo music hazvisi kubhadhara iwo ndounenge wakatomuisira mweyo tsvina bhozi ezve japlaze akutoita zveacting bhozi music haisichanyatsomubhadhara zvakanaka akutoita zveacting wakatounza urombo kuna japlaze but haaizvozvo zvese zvakuda kuzama kuita hazvitomboshanda people vanotamba even nyange mumareserve vanhu vanonge vachitambira chikafu chicho but voti chaichi hamufamba kambohwina vanhu vezanu p f haufa especially nestrategy yakuti ushandise vevanhu vachifani nzara dai zvainzivo waitomboita zvinhu imwe strategy itori nani ndisaka daaita strategy inga itori nanika pamaybe zanu p f yaigona kurangarirwa noone but not kuti strategy yechibharo yauri kuita istrategy yerep yechibharo hakuna munhu anofoswa nemanikidzwa kaida ungospenda mari yako ifungofuma utakure nebhara mazi 1000 nayo maus ungomarasira kana even kunanapomonao kana muharare ungorasira panhekera kudhambu bhozi imari iri kunetsaka unongoirasirao but vanhu itorai vanhu davatori mari vaidyei kana mota dzivadzi drive vanodrive bhozi vari kudya mari dzemapenzi unongodya imari yebenzika unongodya hawa zimbabwe ndo nyaya nhau yandinao nhau ya Wicknell achishoropodza mapfumo
achimuti yandikuningirinza achirudusa maelders edu to the last level kana ane mari yekubatsira iwe whether kuti uriwe zanupi for opposition unonyatsoziva mamirira akaita situation munyika whether uri mumacities or mumareserve ndaite mari izvionge kunzi aiwa hapaari kuita ndipapa ndisakati kuti atokundwa napasho njava akatouya akatenga maambulance akakaningiri at least zvinhu even nyange ari mumachoma at least akatogona something kubatsira ndo munhu zvinhu zvokudiwa nevanhu nepublic zvinhu zvavari kushuyira kuti dai zvaitika zviripo kusvika papolice station worenovata even nyange police station aisoisa neat muhospitals worenovata iye zobva utaurwa aiwa ningirikinzi akaita zvakadaiso pahospitals ndozvinorumbidzwa nevanhu nokuda kutengera mumwe munhu mota uchifadza kutenga spenda mamillions kutengera vanhu mota muchitadza kuita zvinhu zvinhu zvakadhakwa zvevanhu vakaita sana Wicknell vanhu vanofanira kutoti vakatoonekwa chai chaiche vanhu vanofanira kutosvipira mate pasi kutosvipira mate because vanhu vanenge vaitonhuhwa kuratidza kuti vanhu vanotongoda kutongoona vanhu vachitambura ivo vane mari varingori mumari ya vachifamba mamapotos varingori mumari movatora samwari sezvapa ada kuapiya kunge mwari kuna mapfumo awa tisapote zvakafanana neizvozvozvo ndotenda vangu zimbabwe ndonaudzana aida ndikupei muzuva ranhasi inhau dzakatsamwisa vanhu vakawanda munews dzakasiyana-siyana maplatform akasiyana-siyana macomments evanhu havasi kufara nezviri kutaurwa nawicknell nezvaari kuita ende vanhu vachitambura ichoti vakakundwa napassion java akatomboita something although ibenza roro refake prophet but akatomboita something munhu akamufanira kutaura zvinhu zvakadhakwa but uchikwanisa kubatsirawo zvimwe zvinhu in another way ndotenda hangu zimbabwe nekusapota kwamuita channel ine ndotenda vari kusapota nemari dzakasiyana-siyana channel ine iri kukura zvakaipa nokuda kwenyu ende mai manje tinotavhura maofisi muHarare ende tine maprograms ari kuitwa ari kusponswa navanhu vakasiyana-siyana channel ine iri kukura zvakanakisa chose nokutenda emazimbabwe ndokurudzira vasi vasubscribe unge uchisubscribe mulike also channel yedu and share also our news to all the platform and by mobile also a notification bell but rongo buritsa dzimona ndimo zvakutanga kudzinzwa thank you zimbabwe for your support.